Iwe murume tobvisa. Murume yakaromba. Unoziva Kasira murume ndakumhanya newe. Kasira mchinda tifambe. Baba ndegezi kuti mapfugama. Baba tiyapfugama zvakare. Mama imimika. Mama fungo denda romba futi imimi. Imimi wada kufuta romba zvakare. Yatsene kunganga musinzwa. Saide kunganga mazwa. Tsene kupi? Saide kunganga. Koziwa kuti zvingakuzimunuka kusana. Zvangu zviri kunoroka. Ndikaona mwedu unokubatsira ndini. Asi unofana pango zviteka ndizambira kazvishingisa. Ndikari kuti gari bada kashinga. Amai ndenge zari kuti. Amai ndenge zari kuti. Ya, itaiti murume uyu makamona yeye mushonga mboga. Ndakauya ndifonere. Era kundifonera. Ndiro zvizvo hazvipo nditeka. Musinzwa. Asikafunga ndizi. Asikapfungwa ipapo. Mwana kazi. Ando sotoka bata. Sotoka bata sotoka pisa. Yewe. Uramweza kata tijere dance kile kama Uramweza katatu. Abagomba. Ati musiyeresa kuruma yaite mari. Atuyeresa kuruma yaite. Shungu yaneyo kereke ende kupi? Mbei. Shungu yakereke tiende. Amen. Amen. Ende kupi? Mbei. Asasiya asati mwara hako. Atati mwara ji? Mwara ariko. Wasi murume yani mwe kuyedza kwari kuitwa so asahaza kuyedza ngoga. Kune mukusungwa kupi? Kumberi kwake. Asi kune sunungulo kumberi kwake. Kwanza murume. Wanzwa murume. Uchafira chechi wewe. Asa usikuzoifira. Asa uifire. Uchaifira kuti ubva wangokomborewa chechi. Uchaifira kuti ukomborerwe. Kwanza murume. Wanzwa murume. Kuti uchifa muva uchafa. Uchifa asi ndo chezi uchikomborerwa. Utawa dai wenda kucha zvichi. Ndakucha zesiya rangu. Woti ndakucha zesiya. Kwanza mai. Sadu tenge mazai mangani maviri checha mtandipa. Mazai atiri zvoda kuti mene kuti naye kumba mushinzwa. Notenda nawo kumberi kumba. Koziva kuti mwana ndarika chi nganga dzina simba. Nganga dzina simba. Anosimba ndimwari. Anosimba ndimwari. Aimboro wamaoko mani. Boro wamaoko. Oye, andina nguva refu. Andina kutora makamuri. Chaereswa narumawa. Kozeni mazendo mairisa chi. Inzwa murume mweyantaura achiti. Unamati. Ndati wakaromba ndizvere. Kandausi. Ausubvuma. Mati. Alright, iwe. Shororo chimbe yebanga yerupi. Chimbe yebanga yerupi. Chimbe yebanga irukupiko. Wekene na meme mroyo wae. Walipe na meme mroyo wae. Sambai. Kumana. Wakaenda kumba kwa maya unazironda wapi? Wakaenda kumba kwa maya ndio wapi? Driver yao motikari alipo erinasi. Driver alipo ero motikari. Akaenda na maya unazironda kwaje? Akaenda na maya pamba pavo. Wakaenda na motikari ndana ni wakaenda na motikari kwa maya. Wakaenda na motikari kumba kwa maya alipo ere. One makatenda ne makaenda. Alright. Na one mikoko makaenda. One tenda. Amai uye itone. Amai famba ibuye. Famba setu na chimbo yoyo rati shande pana pakasirai. Rati shande pana chimbo yoyo. Yoga inzwa murume. Inzwa murume. Na ukupengesa uri papo. Na ukupengesa uri papo. Sasa ndinongoita ndi papi. Uri pana. Kwanza anadango kupengesa uri papi. Uri papo. Ati. Ndada kupengesa uri papo mira pakatori rukupo. Na ukupengesa uri papi. Asamba kuchikitsira bana asamba kupengesa zvicho kwacho. Kasika ya mai. Arana pengesa uyari apa professor. Wewe pengesa uyari apa. Mira kwari. Pamba gogo. Amai. Iwe nzwa murume pakata ndakuda. Mirezo ipo game baba. Game nyipa pa mai. Mauye nani nasa mai. Mauye nani nasa mai. Alright. Totenda. Yokumkopa chiyawo. Yokumkopa chiyawo. 16. Pana vanozera mai yao. Pana vanozera mai yao. Pana vanozera vanao. Pana vanozera vanhu ava. Mati. Oti mununguna wacho. Totenda. Murume. Sandarera banga ino pasi anditeka. Sandarera banga pasi. Yatwakaromba. Sandera pauri kupengesa 2 minutes yake. Sadashika ipo pauri. Wongu kuna tukweti. Mati. Wakaromba shuwa. Wakaromba ereze shuwa. Inzwa murume une chikwambu iwewe kumba iwewe. Murume une chikwambu. Kuna zvinhu zvinotofema iwewe zvaunoziva iwewe. Zvaunotopasadza iwewe. Zvaunotopasadza iwewe.
Ai, ara tisire tamba na here murume. Ina ndida kueswa nguva pana pasina kutomhanya. Ndati wakaromba here? Ndakubvunza ndikati wakaromba here? Ai, wapindura zvakanaka baba. Pindurai mubvunze makaromba here? Makaromba imini. Munodzidzisa zvinhu zvenyu? Munodzidzisa zvinhu zvenyu? Ndote. Inzwa murume. Zvandichaita manje ka. Ndingobatsira pana pandipeka. Ndamombe fodzo utandipa kuzamba kwa. Tinana. Enzi wedu tinana. Yene masikio. Ukandipa nhatu. Ukandipa nhatu. Mombe dzandisi kudzida bana asi. Mombe dzandisi kudzida nhasi. Chauya mushi. Chauya zvakanaka. Anza murume. Wanzwa murume. Wanzwa. Aiwa, chitaraka newe mushi. Chakurukura newe zvakanaka. Apa nangokuprofita chiti wakaromba. Tiwafambira nyaya yemombe. Asi wakati sei wakaromba. Asi wewe pacho zvakaromba. Saka dauzokubatsira hangu. Saka dauzokubatsira. Asi handisida kubatsira kubvisa zvinhu zvako baba. Kozi izvi kwakaromba kutozviziva takaromba. Ikoko wakaromba uko. Wakaromba uko. Ane mombe kuti ifambe chiendeko kwandienda kubhadhara futi. Ane mapesa kubhadhara. Asi da kuti inini zvinhu izvo zvauchakwanisa kuzvibata paiwe pachako. Uchakwanisa kuzvibata pachako. Sadza zvinodya. Sadza zvinodya. Vakadzi zvinorara nawo. Madzimai anozvinorara nawo. Muraini unotozikanwa. Mumana unozikanwa. Saka kupedza newe. Saka kupedza newe. Garako pasi. Tora kugara pasi. Inzwai. Ndaumboti zvitoma zvedatu zvimbowanetsa baba. Ndakuti zvimbowashungurudza baba. Mati. Ngafe zvauka. Vati muroi ngafe ameni. Vati back to send ameni. Vati mchero wegomba ngado nemugomba rake ameni. Amen. Amen. Kweka mai. Kweka mai. Makwanisa ere kuyana zvinhu zvenyu zvokumba. Makwanisa ere kuyana zvinhu zvenyu zvokumba. Ndakati kumbokwenya nditesei. Andiuye. Chakupai chimbo yangu. Ndinokupai chimbo yangu. Vamwe vangu vanga vakundidi, vanga vakundidana kuti tiuya hande tinoroja. Saka ndakona kumuka. Saka ndangobona nyanga yamanya chipinda mpa saka pandazoti chiregai nditsvake. Handina kuiona ishe. Handichadi uroji. Handichadi motondisimbisa. Asi handibvi pano musina kundisimbisa. Ndoda adresi ramairo yanaro so. Ndoda adresi ramairo. Ndakabata nezuve riri kupi? Ndakabata nezuve riri kupi? Mucheka uyu ndezvandairo yanazvo imucheka. Onera kudai imi. Amen. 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 Amai. Amai. Ndimana sisi wenyawa. Ndimana sisi wenyu. Waika nhau iripo ndiye kuti. Nhau iripo ndiye kuti. Tingatumira hoko. Zvada vanhu vasina namata nditeka. Vane motikari. Nevanhu vanonamata nditeka. Menda mbapa amai amunorera chi? Mbapa amai ava. Hoko. Munorovera hoko. Munorera chi? Hoko. Tanzwanana? Tanzwanana. Amen. Pana akasununguka here? Pana akasununguka here. Ane mota. Anatsanangurwa ane mudziyo wemotikari. Vanhu vemota vakutotya. Vanhu vane mudziyo wemotikari vaakutya. Anzi pa 16 nditeka. Anzi pa 16. Padhuze pa 16 apa. Padhuze. Amen. Changokupai huku yeta maende kuudza zvikuita naye. Changokupai huku yacho. Amen. Asinyora tofana sei ziparwe. Reziro chakuudza zvikuita naro. Kuzvinzwa. Amen. Brasa ndipirwe chimbo yangu apa toni. Aiwa warenga watowe wanana basa. Kwa imi mungu shautora watu wanu watowe mavideo nokuda wewe.
Mana matandio bandira mavideo. Aiwa, ndotenda. Amen.